chababa nehanzvadzi yangu iyi vakatora mushonga kuMozambique vaisabhadharaba. Zvino inini ndakatanga kuona masaramusi musi wa 14 July. Handina kurara paumba, kurara ndiri kundonerwa ngechinhu chandisingaoni. Saka ndakakokorodza hama dzangu iye kuti mukoma wacho ndobva kuona uyu namainini wacho mukadzi wemunhin'a wake wamukoma uyu. Naiyeyu tikafamba tiri 4. Takafamba pakawanda vakazoti hangatiende kuna chiremba uku kuna sekurutsoro. Saka ndiwo akazoswatodza gwara iri. Akati inini pagwara iri kuti rizvifambe tinoda ng'ombe inotsika. Tikaipinza mudaro vakati mari dzacho ndichambotaurira wana. Zvino ini ndakaona kuti zvinonesa. Ndini ndine varwere, atanga ari kuona uyu, ari kuona ngozi. Ndine murwere. Saka wakati ndinoda mombe, ndiyo ndazvipira kubvisa mombe yangu. Ndiko kufamba mune gwara rakanaka. Saka imimi makatotora mombe yenyu vamabhadhara. Kuti tichida kutsvagwa kuti chinyi chiri kuitika. Tatisingaziva. Ndipo pakabuda chiremba achiti Arwesi naKiriani vakatora mushonga Mozambique. Saka ndiro zviri kusakisa kudai so izvi haana kubhadharwaba. Mushonga unobhadharwaba. Saka takaita mutsengo wekuti tibhadhare zvekuMozambique. Tikaizi zvapera kudaro hatina kugara mazuva akawanda ba. Ngozi ibva yabuda. Iyo yakatanga kubuda tichikugadzira iyeyo tichikugadzira izvi zvekuMozambique. Tikamudaidza kuti ndizvo zvazviri kutaura akaramba. Tikati uyu akabvamira pasaiti atagadzira zvekuMozambique. Mashure mezvo zvekuMozambique zvagadzirwa kuti tatambira. Ngozi ibva yati tungu kubuda. Kusvikira nhasi iri kungobuda. Inini ndakafunga kupinda chechi dzemweya. Ndapinda munguwo tsvuku. Munguwo tsvuku manje ndiyo yakazopurisa cheuyu. Kuti muri kugara nevakomana vairi pamba penyu. Chibva chahwaka kuwakwa. Chabuda. Chachati ndini nhingi ndiri Dominico Chidzungu. Ndakatorwa kwaMagodo. Saka ndiko kufamba kwacho kwakaita nyaya. Saka tibva kufamba kwakaita Dzimba kutsva idzi. Chipisa nyama aibva atuma purisa rake kutisunga. Atisunga kudaro. Wakauya chiri 3, 4, 5. Tibva tadzika kwaSaunyama tiri 5 nemukadzi wacho uyu. Murume wacho anga ari kuenda akanga murume wacho uri kuHarare. Tadzika kudaro takabvisa mari yedu yekuisa mundiro yedare yasiyana kukwana basi. Wakatitsanangurira akati hanzi wana awa wari kubudwa awa wana wenyu here hapana wakadaira ba. Zvikanzi ndiye mwana wacho ngawabuda wachitaura. Ichibva yabuda abva atanga ari wengozi. Ngozi iya ibva yataura sezvazviri. Zvikanzi alright uyu ngaataure. Ibva yataura sezvazviri. Zvikanzi endai makabudwa kudaro. Endai kuna Chief Saunyama makabudwa. Kuti Chief Saunyama akabhatisa muna chiremba. Aibva abuda. Tatadzoka futi kwa Chief Saunyama. Aibva andotaura zvakandofanana. Zvikanzi tibva tadzoka futi mumachiremba umu. Zvikanzi murume wenyu tinoda kumuona musi wa 3. Murume wenyu tinoda kumuona musi wa 3. Saka ndo mamiri akaita zviro. Musi wa 3 takakwira uko tiri takaringana. Saka iyeyo chiremba anga asiripoba, anga ari kuNyakomba. Vakati dzikai Nyakomba. Tadzika Nyakomba zvakashaya basa. Hapana wakabvisa mari imutete wakanzi $50.
takashaya mari tibva tadzoka hapana zvakatsanangurwa. Saka gogo imimi handiti mataura kuti baba vepano nemwana wavo ndiyo vakange vakabata ndo vakange vaenda kuMozambique kunobata mishonga vese vachiri vapenyu here vana vese vakafa. Saka kubvira vakafa zvarini vana? Baba vakafa 1986 ko mwana wacho akazofa rini? 2006. Saka kubvira pa2006 kusvika pari zvino hapana here zvimwe kana zviratidzo zvaimbenge zvichiratidza kuti pamusha panapa pane kana ngozi kana zvezvikwambo zvakange zvakabatwa kuti zvizosvika pakuzobuda muna Juni? Ngozi kuzwa kundinoita inini ngozi yaibuda. Iyo ngozi yacho inotaura kuti inini hapana pandakarasirirwa ipo papa ndakarasirirwa. Saka ndakapinda kare mumusha mavo vaitsika ngemishonga kuti vaipusha ngemishonga. Saka ngozi iyi yanga yagara itorimo. Saka mungakwanisa here kuti uzo kuti ngozi iyi ingozi yani lekuti izosvika pakurasirirwa mumusha? Kudai mukoma hanzvadzi yangu inini yanga yakaroora mukadzi wekutanga achibva amboenda kumusha kwavo aiti ndikuda muchato. Pakuenda muchato apa hauna kubudirira andatora ngemuchato asi ambouya abereka mwana aibva aenda kumusha kwavo achienda muchato. Uyu mukoma uyu aibva asara aitsvaga mumwe mukadzi aibva abereka mwana wake musikana utoriyo so uko Kwanyatongo uko. Saka abereka mwana musikana wakagara. Saka uyu manje wakazwa kuti murume wake waroora mukadzi wechipiri. Kutsananguruko zvinoitwa nengozi yacho. Isisi ndisipoba wakatora namai wake kuenda kuHarare. Aenda kuHarare zviya ndiko kuisa mushonga pasi pemetrosi. Aibva azofuma mwiri yake sekuita musheba. Aibva stroke one side. Saka wakabva agara andori murwere kusvikira pakufa. Ndikanzi wakandiuraya ndine mwana wangu mudumbu, mwana wemukomana. Ndo matsanangure yangu ita yengozi yacho. Saka anga zvara mumwe mwana musikana aripo izvezvi uripo. Then anga akazvitakura ane mwana akazouraiwa ari mudumbu. Saka vanhu vekumusha kwemukadzi uyu havanawo here kunge like vakabudikirawo vachitaura kuti makauraya mwana wedu sekubuda kuri kuita ngozi kana kuti vekumusha kwavo havasi kuzviziva? Ipo papo handina ipo papo asi sekusanangura unoita mwana wacho wakabvunzwa mubasa unyama uko ndakaenda naye ndikanzi hapana ruzivo zvaunogona kuita here maererano namai wako. Ndikanzi ana sekuru vaitaura kuti mai wangu haana kufa zvakanaka. Ndipo akagumira ipapa. Saka tinoti tasvika zvinosvika takuona kuti imimi makapisirwawo dzimba handiti ende avo vakapisirwawo dzimba. Mungakwanisa kutiudza kuti chii chakaitika kuzosvika dzimba dzitsve? Zvakaitika kudaro ndechekuti ngozi yakati bvuma mota dzako famba sei tatati yakatsva tichigadzira zvekuMozambique zvana baba yakatsva tati kugadzira ngozi. Saka maingowana dzimba dzichingobvira dzega? Dzinobvira dzega asi idzi manje idzi dzakatsva ngengozi yacho yakagara pana ana. Idzi taindoona dziri kundotsva pasina dzibatidzira moto pasina. Saka maona dzimba like pakatanga kutsva kitchen issue sezvo manga muri pakati pekufamba muchiedza kuona kuti zvii zviri kufamba hamuno here kunzwa kuti chii chakange chazokonzera kuti mupisire dzimba since murisiri mwana wanga vari kunze ndemune mbatso? Inini takafamba since zvinoda kugadzirwa ndiri kuMozambique
tatiri kuedza kufamba negwara racho kuti takavanonokera handisi kuziva. Saka kureva kuti zvekuMozambique nekutsamwa kwanga zvaita ndo pakabva patsva Dzimba, nekuti mutauri wacho wakabuda achiti ndini ndapisa umba yekuMozambique wakabuda itaura pakatsva ko pakazotsva imwe yacho iyi hatisi kuziva kuti ndiani but makazongoona futi yacho mungatitsanangura kuti ndezvipi like midziyo yamakarasikirwa nayo pakatsva dzimba dzenyu? Ndingatoti ndakanga ndakurisa midziyo indiisa ndichiti takatanga takurisa midziyo kuisa panze ndara kuti mufiritwe saka zuva racho iroro havana kuuyaba. Saka zvakazoti remangwana racho ndikati arikaindise midziyo mukafiritwa togona kuti kubvisa midziyo ndiisa panze mufiritwe saka zvakadaro ndakanga ndakafukidza wakati hazvina ndawaba wakandofirita zvakadaro. Saka zuva iroro ndakati regai ndidini ndikorobhe ndakafuma kuenda kundobata maoko kumaraini ndikati handichazoita mangwana. Saka kuzoita mangwana hana kuzosvikaba ndati kubva ikoko kubata maoko ndakazwa vana vechikoro vachiti hanzi umba yenyu iri kutsva iwe papasina munhu ba umba yenyu iri kutsva yatangira pamusoro kutsva. Saka hapane chakabuda zvese zvikangotsvira zvese zvakandotsvira imomo, hembe dzevana, mabhurangeti nehembe dzangu nemapoto nemanyi zvese nemadhishi zvakatsva. Ndimo mumba mune chikafu zvakare mune chikafu zvakare magwere imomo. Gogo, kusvika nyaya iyi maiendesa kwachifi handiti yasvika pari zvino yekuti nyaya yenyu iri kwachifi, mungatitsanangurira kuti ukama hwenyu nevari kupumirwa ngozi hwakamira sei? Ukama Chizungu nyika yaramba wachitsanangura ivo vakuru vanoti tiri vanhu vamwe mukomana nemunin'ina mumadzisekuru avo. Saka zvindidetsere Chirinda ndakaurayiwa ndipurakisedhisi makurumidzi ndakaura nemakurumidzi wakaisa mushonga pasi pemeterosi ndikapfuma miri yangu isisiri kuita zvakanaka ba ndakamuka mwiri yangu isata zvakanaka ba ndakafa ndiine mwana wangu mugongo wemukomana ndiri kuda kuripwa ibva yandonyarara. Saka apa tati kuramba tiri kundofamba naye. Saka uko kwachipisa unyama chiremba anga ari kunyakomba. Saka iwo vari tu vakagara pabhenji. Saka hawana kugona kuvaburisa vawana vacho vakandotaura statement yekutanga vakati unomuziva here? Iye akati handimuziva Esteri wacho. Uye akanzi handizviziva ibva yandomira yakadaro. Chipisa nyama akati endai kuna chiremba ndochakawapata mari yekubvisa mundiromo ndochakabata dai yakanga iripo zvakaparuswa zvese. Yaive mari igogo yaidiwa kuiswa mundiro $50. Uyu chiremba uyu gogo amuri kutaura uyu ndi chiremba anoita nezvechivanhu like kuti ing'anga here akamira sei chiremba wamukuta nezvake uye kwachifi unozikanwa nenyika yese chiremba anonzi Mukosanjera. Saka pandiri kuda kunyatsonzwisisa ndepekuti matauro kuti chiremba handiti but kune vamwe vanogona kutadza kuzvinzwisisa kuti kana muri kuti chiremba ndidhokta here anoita zveun'anga here like tinyatsonzwisisa kuti anoita zvechipostori here kuti tinyatsotinzwisisa kuti chiremba uyu akamira sei like mushandiro waanoita. Chiremba uyu anomira zveun'anga. Nandibatsira wasika. Ndimubatsire baba. Chiremba uyu watingati anoburisa zvakaita fanika munhu akanga ari kusvikirwa zvezvo fanika sezvizvi anoburisa ngozi kuti itaure zvairi kuda. Saka ndo zvakamirira chiremba isvikiro isvikiro
tikada kuti ndisvikiro rinosvika kuti munhu agone kuburisa umwe munhu akafa. Ndochiremba vanhu vari kutaura nezvako. Ndiumba yakatanga kutsva tirikufambira zvekumozambique. Takagadzira vakapera. Iyo ndiyo yamba yechipiri yakatsva. Ndakanga ndaisa midziyo yese nhembe, mabhurangeti inyi zvese ndakasara nemabhurangeti mashoma shoma. Saka ndiyo yakazotsva. Hembe dzevana, hembe dzangu inini, mabhurangeti nemapoto emurombo nayo nemadhishi zvakatsva. Chikapu chachiri uku ndakanga amene Mwari wakandifemera ndakanga ndasiya saki rimwe uko kudhandiro uko. Ndicho kuyana nhasi. Apa ndida kuisa ndikaona mbeu ndakuisa nzungu. Nzungu nenjera foro iyi ndakuisa njera uku ndoisa nzungu. Unobva uku uchidzika wakadai uguma kune dhiga iro amwe acho handisarimiba. Gogo mune mombe here zvamunenge muchirimisa mune muchirima? Ndakatsvaga munhu, mwana wakatsvaga munhu wekuti mari ndisazokupa zvine zvakandibata. Wakazwisisa hake ihama yedu akati ndinokurimirai mozoti marurukirwa muupenyu mozondipa mari yacho. Gogo papai mambotaura kuti makabvisa mombe 1 anditi makabva mazosarwa nezvipfuyo zvakawanda sei kubvira pamakabvisa mombe 1? Ipo papo ndakati ndibvisa mombe 1 yekutungamirira kuti zvinhu zvifambe. Kechipiri wakati bhadharai zvinhu zvababa wenyu. Ndanga ndisina mari pandakabvisa futi mombe. Pasara mai nemwana nekatsiruka diki zvaguma. Hadzibopekeka idzo? Hadzibopeki. Besides mombe ndezvipi zvimwe pfuyo zvamunazvo gogo? Ndanga ndine mbudzi. Mbudzi imwe yacho yakafa zvisina kururama. Ndakaburisa mbudzi iri mhenyu kuzoti masikati kona mbudzi yafa. Ibva yasiya mwana wayo umwe. Yakanga matoisa kumafuro utasungira. Ibva yafa. Saka yakatosiya kamwana kacho katosara kega but kanokwanisa kutonge kachizvikurira kega. Kana kakati kakuru. Huku mune hukuwo here tichida iso? Huku ndine huku tochiti 6. 6 tete tiende.
saka mune saka ndizo dzamutonge muchitokwanisa munge muchibatsirikana pamiriwo pachichichi nemagadheni zvichingodaro ngati kudini ndatizvoni handiti matimeme mune ukusiki ndati saka ndidzokadza izvozvi dzinenge dzichitokubatsiraiwo pazvakaita pamiriwo nechichichi mune gadheni here gogo ndine gadheni asi hamuna chirimoba ngekuti mvura yacho haisonyatsoitirwa nemadambudziko andinawayo kuti ndiririme hazvisi kuitaba mvura ndiyo ndichatoti mvura izvi iri kunaya ndondoisa magwere rimwe gadheni racho ndiro iro rine magwere saka ikoko munenge muchingoita zvekurima nemaoko ndakarima nemaoko gadheni racho irero titasira kuti inzvimbo ine makomo chichi zvipfuyo zvazvo zvinenge zvakatongochengetedzeka zvakadaro zviri mumo ko huku dzenyu dzinonge dzichigara kupi kuku huku dzinogara muvharanda ndine keji irimo keji iri apo zvisiri zvimapupu zvichiri zvidiki mazuva ekutanga ichi kusvika iyo ngozi yacho ichitaura yakati iwewe namai wako ndiwo makandiuraya saka ndikati mai wangu wakafa 82 iye wakafa 84 ndikati mai wangu wakakuuraya uri kupi saka iye wakazoti ndanga ndiri kurasisa inini ndakutaura chokwadi ndakaurayiwa ndipuraxidesi magurumidzi saka ndiri kupushwa nemushonga kuti nditi inini ndibvume mhosva isiri yanguba saka ikati dauriwo wakandiuraya ichitaura wakazondiri pakare kare ndakakushungurudza enough ende wakandishungurudza shuwa kutora banga kuda kundibaya katatu mwana uyu ndiye aitora banga oda kubaya imini asi iritori ngozi nekuti iri paari madhesi iyayo aida kukubaya iyi yakanga yachitobuda pachenere kuti yangozi kana kuti manga musati machinzwisisa kuti ingozi yanhingi iruda kukuedza kukuwadza yanga yatobuda pachena kuti ndiri ngozi saka inini ndakava ndapinda munguo tsvuku kuti ndonokubatsirikana kuti izvo vari kuenda kuchikoro iregere kundobuda apo neapo vakandigadzira wakagadzira mwana uyu ikambozorora ikamboiswa pasaidi ndikabvisa mari dzakawanda zvekuti izorore saka apa manje apa wakazokuti ingoti ngozi tsvuku chivisa unyama wakati tiri kuida haisi mhosva tibatsirane kuti kuona kwangu ari kuita kumusha zvakafanana here nezvikwasa unyama zvakandofanana kwasaunyama ngozi yakanoita kunge kudaidzwa kuti iuye takaenda nawo yabva yamanifesta ichibva yabuda alright ndiwo amaini nawo alright mainini ndiwo vakaita sei aiwa takatiri tese makanga muri mese inini kwatakatangira nenyaya yacho muna July ndakangoona tete uri musi wechitatu manheru kunze kwako uri kunaya tabva paBeria vasvika kuti mainini vhurado ndirukana nemurwe kati tete muri kuita sei chii chaitika manda vhurado bvawapinda zvakanzibata mari yangu ndoda kutorerwa mari yangu bvawandipa mari yavo bvandabata so ndikati chii chaitika shumba zvakandiutorerwa mari kwanzi ndipe mari yawabvisa kuBeria yawasisaizi yekuti unobvisa mari $10 ndo pakatangira nyaya yacho ndibva ndapedza 1 week tichirara kumba kwangu nawo waingobika masikati manheru yavo asi zvava zviri kungonetsana saka pandakambouyawo ndakambotesta ndikati chii chatanga tete kuti tizoti ndipe mari yangu zvikazi tabika mbambaira ini ndati hehe ndikati handisi kudaba ndibva ndarara wanasara uri yambambaira saka wanga mbambaira mateko embambaira amene zvaitika mudengo achibva akanda achichitemani tete vakarara
Zvikanzi mwana muri kunditemere nyimini Pamba. Zvikanzi gogo atisisi basi totorya Pamba iyo. Kaendo patangira nyaya maini. Inini chibva ndauya remangwa ndikada kunyatsa kutesta. Zvikanzi kune chiri kutaura kumadziro. Ndibva ndauya ndibva ndamira padoo apo. Wari mukati wese. Ndibva ndati chii chiri kuitika ana. Zvikanzi gogo pane chiri kutaura kumadziro. Wo, tadi ndibva ndamira. Ndamira kudaro. Ndizozwa tipe chikafu iso. Chiri kutaura. Ndakatarisa so kumadziro. Hapana chandakaona. Ndibva ndabuda. Zvikanzi inandoi kataura hama dzako anditauriba. Ndibva ndati inasaenda zvoba upenyu hwangu. Vakatoana tete vataenda kwa baba mukuru. Baba mukuru ndio nyaya iri kuno namai guri wawa. Ndibva tauya pano tese tiri 4. Tisati tafasimuka kufamba apo. Vatauya pano tiri 4 vatagara apo. Takanyarara. Vatapinda mumba. Tikati chitaura zvese tauya. Vangotoziya. Ini ndibva ndabuda tibva tabuda tese tapa napo. Zvikanzi inandoi. Andimbobvi panapa baiso. Takatoiswa pano. Tine nzara. Tiri 10. Watanga kutsanangura mune zvimwe zvacho zvese mwakaiswa mwese muraini muno makaiswa zvimwe zvacho. Ini kwangu kune chairya sadza. Chine nzara. Royo zvimwe zvikanziri kwakati zvimwe zviri kwakato. Iwewe ndimi wana wani mwaiswa ndi wana wani. Zvikaitaiswa na Praxidis. All right. Tibva tati zvino zvitoita sei varume. Pautanga kuchifamba muwandu. Tichichitaurirwa. Zvinoda kushandwa Pamba panoda kusvikwa. Wana sekuru wenyu ndiwo wakatora mushonga nemurume uyu ukuda kurima. Baba nemwana ndiwo vakanotora mushonga yavo. Saka mishonga iya manje ava vanhu vakafa wese avasisiripo. Ndopa yadini yapanduka yati kuita tunhu. Teo totsvaga kwati tingazive kuti yakatorwa kupi. Kune ng'anga iri kuRegina ndiwo akazotitungamirira. Teteo wakati nini ndinobvisa mombe noti ndiri kuona dambudziko kuti chiremba uye mumusha. Tete wakabvisa mombe yake. Chiremba achibva auya tobva tadaidza half village kuguma padzimba dziri pamberi apo. Waibva wazara umbo. Chiremba wabva auya bati chibudisai munhu wacho abude. Akatwakaramba kubuda. Hatuna kubuda. Zvikanzi already ndichiremba inini ndakuti mhepo pamuridzi wayo. Vati mhepo kumuridzi wayo. Tibva tasimuka vataenda kumba. Sare zviri kungoenderera mberi. Saka chiremba akabva azonyatsa kuvheneka zvinhu zvake muung'anga hwake. Vakanzi ndiri kuona kwakatorwa mishonga kuMozambique. Bataura zita racho. Kanzi koko ndiko. Anditsvagai mombe. Chekutanga takatanga taenda ikoko kuMozambique kwacho. Tatsvaga motika yedu tahaya taenda. Tadzokera tasvika ikoko zvikanzi shuwa masvika ndipo pano pakatora vabereki wenyu. Saka inini ndinoda mombe dzangu 6 dzandakanga ndavachajira kuti umwe nhatu. Tibva tazochema. Kanzi urari ndakukupai 5. Asi imwe chete enda 250 kana iri mari. Kana dziri dzinotsika munouya ne5. Patauya kuno vatati tingaitsikisa mombe kuenda uko. Panoda clearance form nevanotina. Mufambo wacho hatiugoniba. Takazotengesa mombe dziyabva tangoenda tukabva taripa. Kuibva kwanzi kuti munogona kubika dorere kumba kwenyu. Tikati satigona kusisina unhu wakuru. Kanzi zvakanaka. Ibva tazi munouya nenjera bhakiti nemagwere bhakiti nejongwe nembocho. Vese takarongedza mari dzedu vataenda haya motika yedu vataenda. Svika ibva abaya munjera yake. Aibva abaya bhakiti remagwere ngepfumo unozi chibakatwa. Jongwe richibva ratanga kuchema. Tirumba imomo. Mhondo racho ibva ati matambirwa zvinhu zvenyu hamusisina chinyi dambudzikoba. Saka ini ndakutuma shamwari wangu touenda kotora zvinhu zvangu zvasara ikoko. Magamba angu anga ari kukunetsai. Bauya ng'anga yatatu kufamba naye bauya batora pana patete. Ndaenda kotora kwa baba mukuru. Zvikanzi kana mukazona chinozouya futi inini handisisiripoba. Zvangu zvadini ndatotora ndapedza nengo. Tikati zvapera. Ndatagara kwe1 inenge 1 week. Tozwa zvatanga zvewa mudzimu wamuka zvakanzi makandiuraya. Ndoda kuripwa. Akisiteso wakandiuraya ndoda kutoripwa. Kwautanga kunetsana zvepapa. Dzikana tete akati inini ndaneta. Ndakabisa zvimwe pano. Ndakwenda koomangara kwasa uko. Na chifero kwasanya maropa. Tete waibva enda koomangara. Tibva yawasana samanisi yabva yasunga maiguru wangu. Maiguru yabva handitaurira mainini tsamba iyi. Bandaverenga. Tikati saka ndokwane nyaya. Kanzi ndikati hapana chakaipa baba mangu. Tinodzika negomo. Tonzwa nyaya yacho. Saka musoro takanga kuti tienda mani negomo racho. Baba mukuru bva azotifonera zvikanzi akuchina dare.
Saka dare tozorona next week. Tikati zvakanaka tadzoka. Ndipo papatanga kutsva futi imba yechipiri. Saka pane welfare wakaiswa muno muma village worker ku welfare. Ndo wakabva wauya panobva watora mavideo ese aya. Nezvese zvaitaurika pana tete wachibvunzuruzwa. Pazvaendeswa ku welfare. Saka welfare kuona kwayakaita yakati satigoni kusorova zvisina chief mukati. Ndokubva yazoendeswa kwaSaunyama. Ndozvakasana mupurisa uyo kwaSaunyama. Kati aiwa zvamatisunga mupurisa kwaSaunyama. Isi tati ruri kuti cheda kuenda uko. Zvakanza zvatojambwa mbuya zvichatonetsi. Makutoenda kudare guru. Ndokuchichasoroferwa nyaya yacho. Kati zvakanaka. Tataurikwa date rekutanga. Chibva taenda uye pasina baba. Tibva taenda iko kusvika chibva mudzimi bva yabudiswa. Wari 2 wana. Aibva ataura kuti ndakaorewa na praxidis. Saka watiza angaenda kuHarare kuwana wake. Uyu hapanawo wobvunzwa nechief kuti mimi vanhu vari kutaura munowaziva here. Tikati so tinowaziva asi vanhu vacho hapana. Murume uya mukadzi wacho ndiye angaripo zvikanzi mai munozvizwa here zvotaura pa mwana uyu. Saka munobvumirana zviri. Mukadzi wacho akati handizviziba. Zvinozikana nemurume. Kanza zvakana tinoda dare rechipiri. Dare rechipiri racho rasvika. Taenda ikoko bva tasangana tese. Kanzi chiremba panapa hapana. Endai kunyakomba. Taenda kunyakomba. Kunyakomba chiremba ari kuvhura ke bhawa rake. Avhurawo bhawa rake kuzoti regai ndikuona ndichiona vanhu vangu vauya kuma 11. Chiremba bvazouya. Kanzi isai mari mumutete yemundiro kuti aone kutaura nesvikiro rione kubuda. Hapana akabudisa mari. Tikati sisi mimi chibvisa idare ndimimi vanhu 2 mamusipo takabvisa mari katiri uku kwaSaunyama kuti tionane na chiremba. Saka mimi chibvisa iwo kuti chiremba aone kutsanangura nyaya dzenyu mimi muripo muchivhuma nyaya dzenyu kana kuti kuramba. Wakati wese atina mari. Saka hapana kuzobudiswa mudzimba ichi inobuda pawana. Wakabva kuti nini handiburitsi. Waibva wangotaurika zvawakataurika asi waingoramba hapana zvawanga uri kubvuma ba. Saka izvo zvimanye kubva kwataita iko ndo pazotanga futi kupisa futi dzimba idzo. Zvikani muri kunditenderedza. Muri kutata kutotamba neni. Ini ndakutoparadza. Pangwasha anombouya kumba kwangu. Ndichimbotaura tese savhira uyo. Ndoda kuti ndikukumbira kuti uzorodze mwana uyu. Mwana wechikoro ndinenge ndichaura naye. Kanzi savhira nokuti yo handiwe wakaurayiwa. Ndikati aiwa zvi. Ini inoziva kuti kufa kunorwadza shu. Saka ndinokumbirawo kuti uzorodze mwana uyu. Kanza pangwasha mbobvuma tashuwa. Kunyatso kugara pasi. Shuwa ndicharegera kuti mwana uyu aende kuchikoro. Asi wakandouraya kuti wandiripe. Ndikati aiwa izvozvo ucharipwa. Umeta sanyara kuzozwa manhero atanga futi. Dzimba dzotoparara paya chekuita hapana. Pangwacho pakazi handisi kuda kukuona uchiuya kudzima kumba uko. Gara pamba pako. Kutaura inini. Ini posho ndakagara pamba pangu moto uri kuririma. Kamukomana kaundu kakadzika kachaenda kuona. Ngata zvakanaka. Aibva tazoenda futi. Saka izvo zvichitamira kuti tiende kwaSaunyama. Ndipo wakazouya kumba kwangu teteya wane mhuri yawo. Iye uyo nemhuri yawo vari kutukana vachitukana zvakanyanyisa pangwacho vombomuzunguzana kuda kunera. Ini ndabva ndaona kuti inini nyaya iri panapa handichaigoni. Ndakabva ndasimuka pamba pangu bva ndawasiya varipo. Ndaenda kugara kubereko uko kuroad uko. Ngati nyaya dziri panapa handichadzigoni. Bva ndawasiya varipo. Vachitora migomo yangu yemvura yakatopera musi wacho vachirasirwa iyo kanzi bvuma kuti wakandouraya. Uya airamba. Tora chiturupi kusari kwedhobva anerwa akazi bvuma kuti wakandouraya vachiramba. Saka nyaya yacho ndo patatomirira zvoti tichiendepi kwaSaunyama musi wa 17. Ndingati ndo pandingambozivawo nezvazvo. Zvimwe zvingondojambika ngokuti kubva muna July uri computer here. Aiwa maita basa. Kumbirawo kuti imimi sasadunhu muchititsanangurirawo zvinhu zviri kuitika izvi zviri kuitika mudunhu renyu. Chititsanangurira sekunzwisisa kwenyu semukuru wavo munomu kuti zvakafamba sei kusvika patiri izvezvi. Ningati muchidimbu ningati zvasanangurwa nevakapfirwa natete vakapfirwa dzimba vakaparadzirwa musha wavo. Ningati ndizvo chaizvo kuona kwandakaita kana kuti kuona sekuziva kwandinoita. Tozouya zvatsanangura iwo muroora. Ningati ndizvo chaizvo. Ngamuti mainini zvatsanangura mainini ningati ndizvo chaizvo. Hapane sharesveka. Inini pandinoda kunyatsa kubati kutsanangura zvakati simbei. Ndepekuti kuenda kwandakazoita kumapurisa. Tingati chekutanga ningati kutsva kwakaita panapa. Zvavisingaiti kuti ndiende kumapurisa. Nokuti hatina kunga taziva kuti ndiani akapisa. Hazvina evidence.
ndakazoenda kumapurisa iro sondo rapera iri wakwenda wana ndiwo wakazoenda wana wakabva panapa wakaenda kunopisa futi uku kwa mainini uku apa ndakaenda kumapurisa ndichinyasa kuziva kuti zveshuwa apa munhu wapisa chakaita kuti tiende kumapurisa ndechekuti takaitira kuti mapurisa auye angagona kutora action yekuti yekugona kurambidza vanawa kuti warege kuramba wachindopisa moto kana kuti wachipisa wachiparadza zvinhu saizvozvo. Ndakati chinguzwa mapurisa anogona kutora action pakadaro ipapo. Panapa kutsvaka pakaita pano zvasingaiti tiende kumapurisa nekuti tasingazivi kuti ndiani apasina evidence. Saka uko takazoenda kumapurisa nekuti takata tine evidence yekuti wana vari kupisa. Tichitira kuti mapurisa aone kutora action yekushishidzira wanawa kuti wana warege kuramba wachidini wachipisa moto. Asi takawana mapurisa hapana mupurisa akauya kunotora action. Saka inini sasabhuku zvakandinetsa kuti sei akatoti iwo ngavauye kuno wachitaura mastatement awo. Saka ndakapiwa tsamba kumapurisa ndichiuya nawo ndikapa tete ndichiuya ndichitaura iwa wava futi mainini ndichitaura futi kuna wakapfirwa apa mainini wawo mwacho mukuru wacho ndichiti wataura kuti munodiwa kumapurisa mangwana munotsanangure umbo wenyu. Asi sandizvo zvatati tichifungidzira ngokuti sekuziva kwanoita inini mapurisa anouya achiona damage yaitika kana kuti moto watsva sei, asi mapurisa haana kuuya akangoti ngavauye kunoku wataure mastatement awo. Saka vakazoenda ikoko vachitaura mastatement awo iwo vachitaura kuti nyaya iri kupi iri kwaSaunyama, nyaya isi kutsanangura kwazvaitwa natete namainini kutanga. Saka mapurisa akazoti iwo no kana nyaya iri kupi iri kwaSaunyama no hatichati tingaenderera mberi nenyaya yacho tochimirira musiwa inotongwa musiwa 17 December kwaSaunyama kwacho tonzwa kuti zvinenge zvakamira sei. Saka zviri kutotinetsawo kuti mafambire zviri kuita zvinhu zvacho panapa seni sasabhuku zviri kutondinetsa kuti zvanyanya nguva yacho yarebesa zvinhu chingoitika damage chingoitika chasara kufa kwemunhu. Saka ndizvo tari kuedza kuti mapurisa tidzivirire mapurisa kuti parege kuitika kufa kwemunhu. Mungakwanisa kutsanangurirawo kuti kutsva kwakaitawo kuzasi kwacho kwamuti kwakatsva ndeipi midziyo yakatsva zvakatsva zvinyatsofamba seve negwara? Apa ndingatoti kuuya kwandakaita ndichionawo inini matsvire pakaita ndakasvika pakatsva kitchen nedanga remombe negarden garden chachiripo halfway munowa ndimo mavanorimira muriwo wekudya. Saka garden rakatsva halfway rasina kuvakwa zvaro newaya rakavakwa nemiti neuswa. Saka rakatsva halfway zvekutoti mbudzi kana nhasi uno mbudzi dzikatoya nemombe dzinotopinda dzichitodya imomo. Saka kitchen mamune zvinhu zvemukitchen chete mamusina hazvo zvakati wandei zvakatsva mukitchen imomo. Danga mombe dzakanga dzirimo, mombe dzakazotoita zvekutopuka danga. Ndakaona miti yakatobonyeka kuratidza kuti mombe dzadziri kutobuda dzakutotya moto kuti dzingatsve nemoto. Saka mombe dzakatobuda dzichimhanya imomo danga richitsva. Ko bedroom yakatsva sei? Right, bedroom kuona kundaita inini bedroom zvinenge zvakaitika marimwe zuro kana kuti kumuka kwezuro here. Bedroom hanzi mwana akasvika achitovhura window, handizivi kuti window racho rinovhurika nekunze here, achitobatidza machisi ndokubva akanda mukati. Saka ndozvo zvinobva zvatanga kutsva. Ndaona maone ndakaita zvinhu zvakatsva zveshuwa, zvakatsva moto buda nepatsva nemarata pamusoro. Saka zvinhu zvakatsva zvakati wandei, chikafu, mafertilizer neimwe midziyo yakati wandei zvakatotsva imomo. Saka mamwe marumu zvakazosara, mamwe marumu ndokubva wabvisa mamwe marumu wabva wabvisa panze kuti pamwe angangouya futi achitapidza futi mamwe marumu mwana iyeyo. Saka wakabvisa zvinhu izvo zvawabvaisa panze. Saka akazonoteerera futi panze ipapo kunotapidza zvinhu zviya zvaiswa panze futi. Saka zvakatsva futi zviri panze pacho nemengo wanga uripo pasi pemengo zvakatsva futi zvese kutsva. Saka ipapapo maonero ndaita inini zvinhu zvakatsva, pane damage yakakura chaizvo. Saka because polisi kutsanangura kwamaita kuti polisi haina kutora matanho ende ivo varidzi vacho. Saka ivo varidzi vakapisirwa dzimba vekuzasi kukapisirwa nemwana havana kunge vaenda ivo sedunga munhu kunoripota kuti dzimba dzavo dzapiswa.
ya inini ipapo takanga taronga semati next door musi watakauya ipapo kuti ndizoende kunomangara inini wakati iwo hawana mari takati tipei mari yekuti kana kuti mimi muende kunomangara wakati iwo hawana mari yekuti vanokwanisa kuenda ikoko kunomangara kumapurisa mari yatotsvira pai mumba imomo kitchen tomatsvira mari saka takaona sevanhu vane dambudziko vakasobvira kare vachiburisa mari dzakawanda saka ini ndakati no ini ndesasabhuka ndinokwanisa kukuenderai nebhasikoro murege kubvisa mari ndonopisa nyaya yenyu kumapurisa ndoenda nebhasikoro hapana mari yemunondipa saka ndakaita serubatsiro ipapo uyezve ndiri sabhuku saka ndakaenda kunomangara kumapurisa ndomapurisa ndokubva ati uyai ngavauye kuno vataure mastatement avo ipapapo ka ndichiona hangu inini ehunde ngozi iriko handirambiba asi ngozi yacho kana ichiuya ichidhemeja madhemejere iwaya ipapapo inini zviri kundirwadza kuti mune imwe misha ngozi ehunde dzirimo handi kuti hadzisimo dzirimo uyezve zichitokana kubhadharwa asi makanira acho iwaya ekuti munodhemeja zvinhu zviri mumba kupisa dzimba alright zvinhu zviri mumba macho izvozvoka ndo zvichatotibatsira kuti tikubhadhare handiti dai ng'ombe idzodzo dzakasva idzodzo handiti dzobva dzafa handiti chakubhadhara futi nemombe saka zvomakudhemeja zviro zvese izvi ngozi zvayakudhemeja zviro zvese tinozobhadhara nechii tozokubhadharai nechii zvomakudhemeja zvese izvo mukudhemeja izvo tinozozviwa nepi mari dzese dziri kupfira mumba mari inenge iri mumba saka iri kupfira mumba alright tinozoiwa nepi mari yekukubhadharai ipapo ndipo ndiri kurwadzikana ndipo ndine shungu napo kuti kana iri ngozi yacho makanira acho havasiwo anoitwa atinoona anoitwa kune dzimwe nzvimbo kana kuti kune imwe misha takasvika zvikanzi tsamba yacho yamwakapiwa ngaipi tete vakati tsamba yanga ine mukomana asi mukomana wacho asara zvikanzi orai titaurai nyaya yenyu avo vachibva vataura kuti semataura tasabhuri ndapisirwa dzimba dzangu so saka vakabvunza kuti imimi mwana uyu kuti azopisa umba kukwenya machisi kudai saizi yakabvunza kuti mwana uyu ane makore mangana kanzi ane 14 saka mwana uyu kuti azopise saizi yake iyi zvanga zvafamba sei ndokubva tataura baba mukuru aibva ataura kuti musha medu tine dare sematsananguro ataita tine ngozi iri kunetsa saka ngozi itori kwani kwasaunyama dare racho zvikanzi saka namapurisa akabva ati inini tazvinzwa baba ndozvamatimi mwana uyu ari kubudirwa nyaya yenyu iri kwasaunyama saka pano chiti chabataba tozosangana kwani kwasaunyama musi wa17 wacho vaibva vangopinda muofisi bva vatorwa mazita avo nenamba dzavo dzezvitupa nemakore avo tiri kumapurisa takasvika aibva atanga kuti vhuru kuda kubuda achibva avharwa nemapurisa avhaona kuti pane chiwanwa hana zotauraba kusvikira tiwi kwanzi apa pane chiwanwa saka iye mwana ndiye akange mwana wanga maende naye ndiye anga kuti tingada kutovodirwa ari ikoko saka ndosaka polisi yakabva yachizotisvipa